Emene haasi kuchengeta nekuti kana ukafona tikudawo sipo zvinonzi musandifonera. Mari ye-airtime utenga idhishkarita vemupfekedze mwana. Imi vana baba imi kana musingade kuchengeta vana Vhara Zip. Are you ready to destroy the devil now? To make some bold declarations. Are you ready? Sorry, Warusa. Urumbo, sorry, Warusa. Warusa, Maywe. Aba Maya. Warusa, Maywe. Iwe Warusa, Maywe. Warusa, Maywe. Iwe Warusa, Maywe. Iwe Warusa, Maywe. Iwe Warusa, Maywe. Warusa Maywe. Warusa Maywe. Warusa Maywe. Marurune Mariso. Hauna simba ndakatengwa roba ra Jesu. Iwe sajane hauna simba ndakatengwa roba ra Jesu. Viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu. Amororo na Mariso. Kumashure kune moto yeroko. Tipe manja tuoni bana. Mariso. Mama. Mawaya nani? Ndawaya na maiguru wangu. Oh, maiguru yae.
Mbomera pamashure mchana. Uyai mai guru pamberi. Sikadera mama. Makadi mama. Tiripo makadiwo. Mabva kupi? Ku Mozambique. Mozambique. All the way from Mozambique. I love it. Ipapo mumwe ndo paanenge achingoti hakuna tsiko kuya. Ari paGlen rapa. Vamwe vachibva kuMozambique. Vanhu vekuMozambique vese makanditarisa ndokufarirai. Obrigado. Makadi mama. Ndiri pangu makadiwo. Kuri sei kuMozambique? kuMozambique kwakanaka. Kwakashata imi. Kwakashata. Aka ndiwo vangatoti kwakanaka. Imi munoita zvokutengesa mune mashopere? Table ndokutengesa. Ndoda kuti mwari akuitire zvakanaka. Amen. Pane zvokuma contracts zvimwe zvandiri kuona zvimwe zvichibva zvemuhurumende nei. Amen. Manzena Jehovha musimudzwe nezita raJesu. Ndipo ngatoti kwakanaka. Amen. Ichi mwana chakavhira nekunzi Ruka ichi. Anonzi ani mwana? Anonzi Ruka. Kwamati kunomboprofitikwa zvemafanire. Makambonzwa munhu anonzi Shelton? Munhu anonzi Shelton mwana wangu wekutanga. Kwa anonzi Nelson? Mwana wangu wechitatu. Iri rangaoma zita. Nati ndokuti chiko kumusikana. Ndi Latifa. Nyaya iri kukunetsa inde baba vevana ava. Amen. Muchiri kugara mese here? Baba vevana wakatiza gore rapera neumwe mukadzi. Zvino baba zvavakatiza imi muri kuda kuti tivadzoke here kana kuti makuda mumwe? Kudzokera wangadzokera hawo handizivi kuti pamwiri pavo wanenge wakanaka here nekuti mukadzi wawakaenda naye ndinomuziva. Ichokwadi. Asiko zvino chiri kunetsa ndechekuti mwana uyu haasi kuchengeta vana vake. Amen. Haasi kuchengeta nekuti kana ukafona tikudawo sipo zvinonzi musandifonera. Mari yeairtime utengai dish karitavhe mupfekedze mwana. Imi vana baba imi kana musingade kuchengeta vana Vhara Zip. Sade kuti netsa panapa. Ndatumwa naJehovha kuzomumanikidza wese asingachengete mwana kuti achengete mwana wake nezita raJesu. Kana uine murume asiri kuchengeta vana achatovachengetera svoto in the name of Jesus. Achangoerekana angoti ndanzwa kuda kuchengeta vana. Ndizvo zviri kutaura Jehovha. So mama, hanzvadzi yenyu iri kupi? Hanzvadzi yangu yaane 4 years iri mujeri. Nyaya dzenyu dzakakuwandirai sedzaJudha. Bati dzanzi dzigadzirike pano nezita raJesu. Zvanaka. Ridza muroro tinzwe. Vangani vanoda kuitirwa zvakanaka zuva ranhasi. Ndipei ruoko mama. Taita chinonzi chamvari cheprayer. Munochiziva here chinonzi chamvari kuMozambique? Handichizivi. Chamvari. Muchingonosvika munotaura kuti hanzi kwaitwa chinonzi chamvari. Zvinoreva munamato wakasimba. Amen. Ndipei ruoko mama. Business renyu rifambe richengetwe nezita raJesu. Zvanaka.